Muri seiko muri Zimbabwe hamani shamwari kumativi mana enyika kwamungave muri muzuva ranhasi anova iye 23 January 2026 apo muri Zimbabwe tichitarisa pamwe chete nekuongorora kuti chiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwe chetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga kusvika pano paZimstream TV, just like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri Zimbabwe muzuva ranhasi panguva ino tine update yatakubatirai maringe nepicture iro muri Zimbabwe ramuri kuona pascreen. Zvichinzi izvo vanhu 9 vakarasikirwa neupenyu nezuro nenguva dzemanheru mushure mekunge that a car inova iyo Toyota Noah yada kuedza kucrossa bridge ranga rine mafloods dzamara mota iyo izotorwa ndobva yazosvika kwayava uko muri Zimbabwe. So zvakaitika nezuro manheru Toyota Noah yakada kuedza kucrossa bridge ranga rakazara mvura zvisinei rakakundikana kucrossa bridge iroro. So muri Zimbabwe chitiko chakaitikira kumaTebeleland South zvichinzi izvo that bridge ramuri kuona muri Zimbabwe rinonzi iro Shangamtope river riri munzvimbo yemulula Shangamtope river ndo pakaitika chitiko ichocho. So tombopleya video riri pano muri Zimbabwe kuti tionewo kuti zvinhu zvakamira sei kuti munzwisise maitikire azvakaita. Ngatingopleya ka short video kari pano akanonyanya zvako kukura, but let us play this video. Vanhu 9 vakashaya kusanganisira nemwana. Let us play this video. Sesikusini lapha abantu lokho bengaphumanga imota nasi no. So muri Zimbabwe tinoona zvakare kuti according to ZimLife publication inoti 9 people including a newborn baby died last night after a Toyota Noah they were traveling in was swept off a low-lying bridge by the flooded Shangamtope river in Mulula in Caesar district Matebeleland. Ngatidzokorodze this statement kuti munyatse kunzwisisa because ndo pane ma details ese echiitiko ichi. 9 people including a newborn baby died last night after a Toyota Noah they were traveling in was swept off a low-lying bridge by the flooded Shangamtope river in Mulula in Caesar district Matebeleland South. So ndo zvakataurwa pano, ndo zvatanga tichitaura muri Zimbabwe kuti zvinge zvichinzwisisika zvinenge zviri nani. So pano pane statement muri Zimbabwe ralini anga achikomendawo concerning this development, muono wake nemufungiro wake concerning this accident yakaitika nezuro flooded river yakaita kuti vanhu 9 vazorasikirwa neupenyu. So ngativerengei statement riri pano ralini. So Lini anoti iye, we have a government with full-blown politicians who have put the country in a perpetual election mode. All they do is campaign against each other 24/7, spend money on campaigns while doing folklore for the country. And we, the vulnerable, we tag along with their politics, yet when we perish, they turn a deaf ear. Ndo zviri kutaurwa pano naLini concerning this development, concerning this accident yamanga muchiona. Tichibva ipapo muri Zimbabwe ngatiende pane next update yatoda kubatirai concerning zvinhu zviri kuitika concerning ma-updates ari kuitika kune dzimwe nyika. So picture yamuri kuona pascreen muri Zimbabwe iyo pamuri kuona kabhoti ako kari kufamba mumvura, hakusi kudhamu, hamusi murwizi zvamuri kuona pascreen izvi muri Zimbabwe, asi that boat yamuri kuona iyo muri Zimbabwe iri kutofamba mudzimba umo muri Zimbabwe. Mafloods akaitikira iwo kuMozambique, zvichinzi izvo pamafloods aya vanhu vanofungidzirwa kunzi vakashaya is 100, zvichinzi for the decades zviri kunzi mafloods aya ndiwo anyanya kubreaka record kupfuura mamwe mafloods ese apfuura akamboitika kumashure. So as we are seeing vanga vakatotakura fridge nezvimwe zvinhu vachifamba. Imagine uchifamba mulocation maunogara imomo uine boat, zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka, zvinhu zvinenge zvakaoma. Let us show you another picture riri pano tozoverenga statement concerning this update. So this is the picture, another picture that we have concerning mafloods akaitika ku Mozambique
vanhu 100 vakashaya ipapo pamafloods iwawo. So tikatarisa rezimbabwe level ranga rakasvikira mvura mumanizi emakumbo mababa avo, zvinoratidza kuti mvura iyi yanga yanyanya kunaya zvakanyanya. Mukaona mvura yakusvika palevel kusvika mumanizi, mvura iyo inenge yanaya. Imagine in your location mvura yabva yatanga kusvikira kumanizi uchifamba. Tikatotarisa tione mapoyi magetsi, ngatiise another picture pascreen kuti muone kuti chiko changa chiitika muMozambique. So as we are seeing, this is also another picture. Tikatarisa umu muroad, mutard road, but zvinoita zvichiratidza kuti sekunge pane dhamu riri papo, yeita hapana kana dhamu mafloods. Toona zvakare another picture ratiri kuona pascreen iro. Hamuzi murwizi umu reZimbabwe, hakuzi kumvura kwamunoenda kundochera mvura, no, but mumalocation munogarwa sezvatiri kuona pascreen. Hakuzi kuti vanhu vaenda kumvura kana vari kuita mabhoti avo ndeekurwizi kwavari, no, mulocation mavari kugara. So without wasting time mureZimbabwe, let us put this statement kuti tinzwe kuti nyaya iyi yakamira sei uye zvakafamba sei. So as we are seeing, more than 100 people have died in what could probably be Mozambique's worst floods in decades. Many more people are missing. So as we are seeing, next statement rikutaurwa apo zviri kunzi for the past decades, ndo ari kufungwa ndo mafloods abreaka record. Zvinzi vamwe vanhu vachiri kutoshayikwa pari zvino, vamwe vanhu havasi kuzikanwa kuti vari kupi. So kuzoti munhu sekuziva kwenyu mureZimbabwe kuti munhu ashaya iye musati mamuona kuti aripi, munongoti that person is missing. So vanhu ivavo mureZimbabwe vari kutofungidzwa futi zvakare kuti vakaita sei, vakashaya. River water levels continue to rise and Maputo is isolated from the rest of the country. A new warning for a tropical storm was set this week. More rain, a lot of rain is expected next week. So zvisinei mureZimbabwe kuti patori nemafloods akuwadza vanhu ava kusvika palevel iyi, vamwe vanhu vachishayikwa zviri kunzi pane imwe mvura futi zvakare iri kutarisirwa next week. After this said development, pari kunzi futi zvakare imwe mvura iri kutarisirwa next week. So ndo maupdates mureZimbabwe atanga takubatirai muzuva ranhasi, tichisangana futi zvakare pano paZimstream TV tichizokubatisai kuti chiko chinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe. For you to be part and parcel of everything that we post here, just subscribe, turn on the notification bell. For now, it's bye.